Panguva ine zvinzi the Zimbabwean leader anytime can face a coup. Pari kunokonzi marumors kunyange hawo asati ava verified kunokwa kunzi aiwa ndechokwadi aratidza kuti kustate house zvinhu zvinoratidza kuti hazvina kumira zvakanaka. People right now vake vachiti kuuya vachistopa or thwarting mapresidential ambitions avp Constantino Chiwenga nemaallies ake aiwa it is a dangerous move. Vakomana panguva ino zvavari kuzama kuda kuita zviri kuonekwa kunzi aiwa they are doing the worst mistake in their lives. Sana kune mashoko amudanyorwa panapa pamusoro aiwa pavp Constantino Chiwenga totibva subscribe like out on the bell kuti mbabaenda panjarejare samposta vp Chiwenga udanyora achiti thwarting the presidential ambitions of Chiwenga and other leaders within ZANU-PF is a dangerous move, so dangerous that Idimnaka was already felt the need to coup-proof his regime through the strategic moves which involve killing Chiwenga and senior army officers. Domashukar kudanjuka panapa zvinzi aiwa panguva ino the situation is very tight. Panguva ino irikuonekwa kunzi vari kuona kuti the only way yekuuya vachi-overcome vana vp Chiwenga aiwa itori plan yekutoplana kutoti aiwa arakashwe atsakatike panguva ine just because vari kuona kuti aiwa this guy is very very ambitious and panguva ine ari kuonekwa kunzi is almost about to attain his goal, achionekwa kunzi nemasupporters ari kumusapota pamwe chete kuthe sector yethe military and vamwe from the within their ruling party ZANU-PF vari kutungamira kuratidza kuti aiwa kune vamwe vanhu vari kutaura kuti aiwa vakuru ava vanhu vari close to the president panguva ino ndo vega vari kubenefita, ndo vega vari kungosangana nemacorrupt tenders vachiwana mari sovearrangement, but ivo kunyange vari muthe ruling party ZANU-PF they're not benefiting. Voya vachinosapota agenda wacho Constantino Chiwenga vachiti aiwa pamwe ndo kuri nani. Imbotidzai mavhunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. A warning iri kupihwa aiwa team aiwa rinosapota 2030 zvinzi aiwa kuda kuya muchidisrupta presidential ambitions avp Constantino Chiwenga. That's the dangerous move in your life. Todzai mavhunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Nai comment section yedu. Subscribe or like and turn on the bell icon.